Mama, my daughter. Mama. Nasikira bosho nkugara pasapo mwana. Kwangurisa chikoro. Kuchikoro kwanga kuri bo mama. Nadzidzi kunas. Tadzidza miyedzi nesaini. Ko yari kurura asara kurura ngachitamba sara. Alright, ndomuona kana chena nadzisa ifo mutu chikafu chako chendaisa. Chikafu chako chiri pastove chikutodziya tora uje chikafu chako. Alright mama. Ndomuona paanosvika. Udatondinetsa pano yenyu. Maswera sei mama? Ongoripi? Ndiri kuchikoro. Ongori kuchikoro? Ndiri kuchikoro mama. Ongori kuchikoro kuchikoro kupi? Mumwasvika kare kare uyu. Ongori kuchikoro kupi? Ndu mama. Kuchikoro chaite kunasema. Mama, nene no. Ongori kuchikoro kunasema mumwasvika kare kare iwe ongori kuchikoro ushita sei? Saira. Uchitoya pai? Maklasi. Munozviziva kuti zvakasiyana nasi wasvika mumwasvika kare kare iwe. Mwana wenyu kita se. Unorani wewe? Kana unazogara papa zvikuna saida chano panapa. Chano panapa. Auti zvikuti kunatambuka. Makadzisara. Azizino kumuka kwe. Yo, wazononoka sewe chikoro. Ndogara ndipo kumirira kuti utoto wako panapa wewe. Unato kuti sorry kita seko. Unato. Tutoira. Wewe wazononoka kuya seko na baby. Ndinonoka kukumuka asi nongo dismiss. Ndakakuudza kuti chikora chinakana basa. Siya chikoro ichi. Chikora chinakana basa. Ndingasiya chikoro shuwa. Tokujisa mari. Money is not a problem to me. Aiwa, chikoro. Chikoro gani bomira. Zvokusiya chikoro kana. Chinakana basa chikoro ichi. Chine basa. But pane yada kukuudza. Nya? Nya. Tine nhumbi yako. Watichi? Ndasina nhumbi yako. Iwe chimbomira zvekutamba uchidaro iwe. Handisumbotamba, ndikutoreresa. Zvekutestana chidaro hatisunda. Handisumbotamba, ndikutoreresa. Kuresa? Kuti chi? Kuti ndine nhumbi yako. Iwe chimbomire. Zveshuwa ndotokudza. Iwe. Ndomuchengeta nei mwana wacho? Neno. Iwe. Chena umba kwenyu. Aiwa itobva. Uzouya kana wasirias. Sumuka. Aiwa sumuka. Aiwa ngatende. Aiwa. Handi nakudza kubvira kutanga. Ndakuzokutorera shamu. Ndakuzokutorera bhandi. Bhandi yako cheko. Unoda kuti nditore puti? Ndokuuraya muze. Ndozvone ndokuuraya zvese nhumbu yako chinhumbu chako chechimukana. Iwe. Unondijairira iwe. Ungandidzwa une nhumbu yangu iyo. Muchita basa
danana nevanhu vakawanda. Mama ndo kuti mama wako hana basa nawo ini. Mama wako ndine basa nawo ine. Ndabasa nawo mama wako ini. Manje apana kwandi kuenda ndisogara pano. Ngati utogara. Iyo utowaste time ndotora banga ndakakuuraya. Nayi mama ndo kuti chipa apa ndikasvika kumba. Kuya kumba kune basa ri. Andina basa ni kumba kwenyini. Zvaunoita zvinombonaka. Uzvinonaka kundakarara neyo ndega. Ndinoziva kuti ndinokarara ndakarara neyo ndega. Nayi wako ndona ndiri virgin waya. Virgin kuti sei? Iwe ukazira kupi? Ukazira kupi? Ndakarara neyo kangani? Ndakarara neyo kanganini? Mazuwa ako kaverenga mazuwa angu azvikunangana here? Iwe ndakarara neyo kahwani andikuzive. Buda. Andikuzive. Unitamisira nguva unyadzisa pana apa papindura pake kuti ndinekamitisa munhu. Handizvide. Mwari saka ndichaita sei zvadai? Munhu angarambe nhumbi yake shuwa, ndichaita sei naMwari? Mama wangu ndauzoti chii Mwari? naMwari ndoita seiko zvadai? Zvakaoma vedu wega. Haya. Zvakaoma. Tapererwa ini, ndoita seiko?